Pachatiza mumwene wo chatizawo. Pachatsumaira mumwene wo chatsumairawo. Asi wewe kana ukavane chinangwa unoti andikusiye mambo Jesu. Andikusiye mutumwa wa Mwari. Kusvika mandinopafadza. Hallelujah, hallelujah. Amen. Mufunge zvenyu pane unoshumi hwanda kuappreciate madekwanana. Kushumirwa uri pakati pedu tichiimbirwa tichidzanira Mwari, tichirumbidza Mwari. Kunokonzeresa mufunge. Kana ushumirirwa hwakashaikwa mupresence dzaMwari. Pane zvimwe zvinhu zvisingafambi zvakanaka. Nemhaka ukavhura shoko raMwari kubva mubhuku ra2 Chronicles chapter 5. Ukaverenga kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya13. Unonzwa kuti Solomoni achinge avaka temberi yaMwari, aona ichinge yabuda zvakanaka, akati ndichaita sei, akati chatora areka yaJehovha mupenyu. Ndigondoidedicata kuimba yaMwari, ndigondoisa kuimba yaMwari. Ipapo ndichadedicata zvinhu zvose. Imba yaMwari nezvinhu zvose zvichashandiswa mukurumbidza Mwari. Solomoni achinge afunga kudaro, akatora vakuru veguta, akatora vakuru vechinamato, akatora vashumiri venguva iyoyo vaivapo, akaunganidza vanhu vose akaenda navo kutemberi yaMwari. Sokuya kwataita madekwanano ndozvakaita Solomoni. Ndobva asvika ndobva uraya mombe dzakawanda. Shoko raMwari rinoti dzainga dzisingaverengeki padzakaurawa. Kureva kuti dzanga dzakaisvowanda kwazvo, achiitira kupa chibayiro kuna Mwari mupenyu. Hallelujah, hallelujah. Amen. Oh, praise God. Amen. Saka Solomoni achinge adaro, anounganidza vakuru, vobva atangisa mutambo kudedicata zvinhu zvaMwari kuna Mwari, kuti basa raMwari rioneke, basa raMwari ribatike. Hallelujah, hallelujah. Ipapo ndo pandinonyanya kufarira vana baba nanamai, vakomana navasikana. Ipapo ndinopada nekuti paakaita izvozvo, zvinonzi imba yaMwari vakaonekwa gore rekubwinya kwaMwari rakazadza temberi yose yaMwari. Munhu wese akariona, vaivapo akariona, gore ramweya mutsvene rikaoneka namaziso avanhu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Vakaona gore raMwari rapinda mutemberi riri pamusoro pavo. Gore rino ndogona kuda kuipa zita rekuti umepo hwaMwari, the presence of God. Vakadzidza vanoti the Shekinah power of God, the manifesting presence of God. Hallelujah. Nemhaka yeichi chakanga chaitika, achinge aunganidza vanhu akati udinga ngakutori, vanaimba ngavaimbe. Zvikanzi vakaimba vachiti nokuti ngoni dzake dzinogara nokusingaperi, ngaomweshe wamadzishe nevangu wamadzimambo. Nemhaka yei nokuti ngoni dzake dzinogara nokusingaperi. Gore raMwari rikabva kudenga rikauya kutemberi yaMwari, rikaonekwa namaziso avanhu, vakaona kunaka kwaMwari, vakaona kubwinya kwaMwari. Hallelujah. Amen. Funge zvedu vana baba nanamai, vakomana navasikana, tikabhabhadzirana tikaita zvimwe zvose, asi Mwari uyu watakatenda uyu, tikatanga kumunamata, tikatanga kumukudza, shoko raMwari rinotaura zvakanaka, when the praises go up, his glory comes down. Tikatanga kumurumbidza, uwepo hwake hunodzika. Kana uchinge hwadzika, hakungodziki badzi, hunodzika kuzoitira vana vaMwari zvakanaka, hunodzika kuzoputsanya mashoko anoremera vana vavanhu, hunodzika kuti hukuvandudze, hunodzika kuzotapura mashoko aSatani. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Oh, praise God. Akatanga kurumbidzwa Mwari, Mwari anooneka nababa nanamai, akarumbiswa. Paya nemwe muchinda aibva kudenga makore akare kare, zita rake ainzi Lucifer asati apandukira Mwari. Aiti akashama muromo wake so, Mwari ainzi wati apa ndakazvisikira. Denga rose raidedera,
Nekunyemera kwamari. Vachinzwa kuti ndarumbidzwa. Hallelujah. Nasi pano Mwari vakarumbidzwa, Mwari vanooneka. Nemakae panorumbidza vana vake, ivo vanooneka, vanobatika. Ivo vanogara murumbidzo dzevana vavo. Vanotanga kurumbidzwa Mwari, presence dzake dzinodzika. Kana dzichinge dzadzika, ndinoona zvinhu zvichiitika. Nemakae panosvika presence dzaMwari, zvinooneka pana Mwari vasvika. Panosvika presence dzaMwari, madhimoni anotapuka sehuruva, ugwere hunonyungudika. Panosvika presence dzaMwari, zvasatani zvinodedera, nyika inodedera, nezvose zvayo zvinodedera. Nemakae panenge pasvika musaruko akakwegura pamazuva ake. Ugwere hunonyungudika panosvika presence dzaMwari. Matenda anonyungudika. Alavasuka mahando. Rekataba yavasuka mahando. Madhimoni anodengenyeka so, achitapuka sehuruva. Akambomuremera kwenguva yakareba, ndative yemadziza inotevera ropa. Mwari vakarumbidzwa, inotapuka sehuruva. Mweya yeuromba yakabatwa pakadzika nepakakwirira, inonyungudika, inotapuka sehuruva. Vanorumbidzwa Mwari. Kadzina mwoyo wako vadekwana. Kana pakuindwa zvevamwari vachirumbidzwa Mwari, kuti I'm part of that chariot. I shall worship this God. Ndicharumbidza Mwari uyu, ndichamunamata Mwari uyu. Wotanga kumunamata nemwoyo nokurevesa, uchingodaro chete pane zvinopambanuka. Zvawanga wakasengedzwa zvinotanga kupambanuka. Zvawanga wakambotsikiswa zvinotanga kunyungudika. Nemakae uvepo hwaMwari kunenge kwasvika. Achigoni kuti rabuda zuva, vanenge vagoramba vachiti ndiri pano. Richinge rabuda zuva, achigoni. Hallelujah. Saka tiringodzwa nechinguva chidiki kuti vamborumbidzwa Mwari ava with an understanding nemwoyo nokurevesa so. Hallelujah. Pane ari pano tigoti maoko yake. Hallelujah. Saka regedzai nideedze praise chimuye. Jesu ngarumbizwe. Hallelujah. Muchene. Toda kuoshipa atusvike paunosimuka zvako. Hatiziva mitaima tichimurumbidza Mwari wedu. Pane zvinhu zvakada kutomboitika. Amen. Be expected. Tarisira. Expectation is the breeding ground for miracles. Tinavo vakanana madekwana vanopachikwe. Sabari vatarisira.